Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Karai zvakanaka makazimbira madzirai. Ini mwana ari kupedzera. Iwe nyasoswendera kumadziro kutsamirai madziro aya. Enda kuona zviso zvevanhu. Panani ndausara. Wazivai. Unovhiwa. Ndani mitombo ndiwanani nimese muri waira beta mati muri beta nei beta nemoyo ndokuti beta ibeta anera beta kozeta muwanera moyo anera moyo yaronzi muzukuru muzukuru ndeupa anoira moyo zvinokudzwa zvino imi mai mati munere kumbo machira pashi inokudzwa tinotenda chose makambofambawo here mukati menzvimbo dzematare musati makamboenda kumapostori ndoma munofamba ndipo kana muchifamba isu tinoti mhinduro dzepano ihongo kwete zvamunoziva hongo zvamusingazivi kuitira upenyu muzive kwamuri kunanga muzoziva mhinduro ndii ende tinoda vanhu vanotaura vakasununguka zvavo vachideedzera nekuti kana masvika pamusha wematare haunzi munhu sungwa nekuti hausi muturongo uri pakuchema kuti uone kupukutwa masodzi. Mbuya ndimi wandiri kupa matare pamusoro pemhuri yenyu, ndimi makabereka vana vesa ndevenyu zvakaoma. Murume wenyanja muone pano paZimbabwe ndakumuona akasoenda kare kare, asi pano mweya wake hauna kuzorora. Mweya wake uri kungotenderera mukati memusha wenyu wamunogara. Maka akafa asati asiya, asati apedza zvepamusha. Zvinonzi munhu ukafa uine zvivi hauna kwaunoenda. Kutsika kwenyu mukati menzvimbo ino makare muchipinda mukati memusha makaroorwa. Ndiri kuringidza kushereketwa hwakaitwa nevanhu vakaparara kare mukati memusha wenyu. Ndikoringidza pakaitwa mhiko yekuti vanasikana havakwanisi kuvaka misha inoita chin'ai. Ndikoringidza varimo mukati medzimba dzacho vanenge vachichema misodzi yekwavo. Vanofirwa nevapwere vanofirwa nevapwere, vanobva mimba mukati memusha wenyu. Chinhu chiri mukati memusha wenyu chiri kuyamwa ngazi revapenyu. Vanhu vari kutsakatika zvisinganzwisisiki mukati mevana venyu mukati memusha wekwenyu. Uyezve vana venyu vanopota vachirarwa nezvinhu zvavasingazivi kuti zviri kubva kupi. Nekuti ndiri kuona svova nepasi yakagadzirwa mukati memusha wekwenyu. Ndiko chii chinochema sejongwe pamusha penyu usiku? Ndiri kuringidza svova nepasi inochema pamusha penyu. Ndigoringidzazve chikwambo chiri pakati pemusha wekwenyu. Cheuno nerumwe chiri pakati pemusha wekwenyu. Nyange mukaita sei mukati meupenyu, hakuna chinofamba mukati mevana venyu. Zvese zvinoparara, hazvina kwazvinosvika. Kuti vamise misha vana venyu, handisi kuona zvichifamba mukati memusha wekwenyu. Hongu ndiri kuona bvuri remurume wenyu richiramba richitenderera zvepamusha pemurume wenyu ipapo. Ndipo handisi kuona rakajika mukati memusha wenyu. Maka mufi ane ranga akabata mukati memaoko ake. Makamborinzwawo risina kunaka? Makamborinzwawo here nayo vasikana
kuti nyakukubereka yanga akabata rakaipa mukati memwoko wake, anga aine urombwa mukati memusha wake. Nhasi ndokukupai varume vamusingazivi kuti vanobvepi. Vamwe vanonzwa kunge vari kupindwa nezvinhu kuzasi uku masikati kana manheru. Vamwe ndo vanoita kunge vari kuyamwisa. Muri kupanzwa? Vamwe utenda hauperi pakati penyu apa. Arwara nhasi chinoti nhasi chaenda pana ningi, mangwana chaenda pana ningi. Vamwe vanodonha, vamwe vachivhumuka. Asi hamusi kuziva kuti mukati memusha wekwenyu baba wenyu ndo vandinonanga matambudziko api. Makamborinzwawo here mukufamba? Zvino marinzwa kana muchifamba munodei kutakura akuudzai muchinocheneserwa musha wekwenyu? Nekuti hapana chamunenge muchiita, chero ndikapedza kutaura ini musha iwo usina kucheneswa, hapana zvamuri kuita. Pamusha penyu pane zvinhu zvinofamba, zvimwe zvinovhura mukova. Kana kisi zinopera here nhamba yapimboe? Ndosaka ndauya mukuru wangu. Kana iwo mazizi anopera here pamusha penyu? Apera anongorira pamusoro pemba zvikatiki. Nyoka chaidzo dzinofamba pamusha penyu ipapo? Nichokwadi. Pamusha penyu pane nyoka ine tsiye, makambozvinzwa ine tsiye dzachembera. Asi kana makazvitarisa kudai munongoti uyu muti masikati machena. Manheru yochinja kuti nyoka yotanga kufamba mumusha. Kana mukaita hukupamba mazanda anopera kuti huku dzacho dzichipera, mbudzi dzichipera, mombe dzichipera. Murume akakusiya iwe ukauya akakusiyira matambudziko. Makazopinda chechi zvadiko inga kare mamusinganamati murume ari mberi. Ndakangobva ndakango iyo vakafira mumwazha ndapinda. Vafa kudaro. Ndopa ndakatoona kuti zvinhu zvose zvinotondinyanyira sei. Ndopa ndakatanga kufamba ndichinzwa chinhu chimwe chete sezvamataura shewo. Zvino makanzwa chiri chimwe chete mukazodii? Vanoti ivo apostori vanoti panoda vanhu vakasimba pamusha. Vakati nengene. Saka kwese kwamunoenda uko hakuna vanhu vakasimba? Vaiuya wananiko? Maprofita? Vachitikoitei? Vachikoiteiko pamusha ipapo? Chinhu chakacherwa nemushonga chinopedzwa nemushonga bani? Vaizvikaiteiko? Zvanenge vanotobva vachisekwa nezvinhu zviri pamusha penyu. Pamusoro pezvimapedza kuitirwa munamato motanga kuvatiwa chaizvo. Mazamu achiyamwiwa. Ende chinoyamwa mazamu inyoka ndo inoyamwa mazamu. Vamwe vanowatwa masikati machena, padaidai mega munowatwa masikati machena. Zuva rakati jekenere kudai matova mukadzi vezvinhu zvakasiyiwa nababa wenyu. Saka kumwa zvapo vaipinda hakuna maprofita here ekutaura waida chehwa asi vaive nechigaro chechi. Saka kuzotora zvinhu zvese zvabva wakabereka vana vasikana vese vaita nezvi. Shewe ndo saka ndauya kuti kutsanangura kumekuita mundipedzere kudambudziko mundinunuriwa. Zvinaiwo zviyo zvauriwo kuchengeta zvinhu zvacho pamusha. Ndiwo wati wamai wazvoka. Ndo saka ndauya kuti zviri kundinetsa. Saka vanhu vari kusvika vachiti haleluya amen papai vachienda. Hatizvikoniwa. Vamwe ndo vanoita kuti panoda munhu akasimba. Panoda mishonga yakasimba kwete munhu akasimba. Handizve mushonga wakasimba yokuchikoparadza zviri pamusha penya. Kumushandepi kwamabva? Kuboera chinyashana. Kuboera uko kwanyashana. Asi kwanyashana hakuna masvikiri. Hakuna masvikiri here kwanyashana. Mambo vanoshaya masvikiro. Unoona bati sekuti tanga tiri vadiki tinayo chataiziva kuti taakuzviona maererano nekutambudzika nemagariro atiri kuita mudzimba. Saka ndosaka tasvika pakuzvitsvaga kuti kuchii. Zvakaoma. Mazvinzwa kuti chii? Mazvinzwa here kuti chii? Dairai kami ndikutaura ndega here bata.
ndinokusiyayika makadaro ondine nazo ndine nhamo yakadaro kumusha kwangu ine kwangu ndinobhutura kubana vachayo kudai yekwangu handimiri ndingamirira chii ndingaite musha unotambwa mbakumbwa nezvikwambu nemisha yakaipa kudari ndingamirira izvozvo mumusha mangu unotsvaira tsvina dzese saka uchechi kwamuri kuenda anongoti zvichapera pekutanga mbuya chandingatanga kukutaurira ndechekuti inini handirambi vanonamata pano handirambi kuti munhu ari kuenda kuchechi auya abatsirwe handishore ava munonamata musikavanhu nekuti tose midzimu neimi muri kunamata takasikwa tese nemunhu mumwe chete chasiyana mabatiro nemabasa mandinzwa ndosaka ndichitambira vanhu vanonamata papi handivavengi nekuti handinei navo chavasimudza kubva kumusha kwavo ndicho chinenge chavatakura kuti taremerwa muchapera kufirwa nevana ndochasara matibhoira ndo iri kuitika nyaya idzi mudunhu raani kumbopindawo here kwamambo makamboendawo here nenyaya yekwamambo kuti vakomana titsvagireyo mubatsiri maingoti mozvionera pamba penyu vana vangani vane varume apa vana venyama dziri kugarika dzimbadzo vamwe ese hamuna vasina dzimba mwakatotereka nenyika idzo ndingatoti wane makore masere kana ndisikangani kana kuti 9 years handizivi kwayo pachidimbu manzwa zvandataura ndati chii chiri kuitisa vana venyu zvakadai ndati chii mati vari kushandisa vana nani chii nezvikwama zvakaitwa nani nababa vavo ndizvo mazvinzwa here vasikana ndodari riri pano chenyu kushandwa pano kusvika mazovana nguva yekuzonditakura kuendawo kubhuvira handina chandinotya chakaitwa nababa wenyu vasikana pane nyaya yeruva nemamai yamaitaura neiri parunare titaurei nyaya yeruva tinzwisise ruva kuti rakamira sei sekuru vazokupatsanurirai tinotenda ndinotaurawo dambudziko maererano semano dzandakaita kuvana vangu ndaona kuti dambudziko randinyanyira murume wangu akanga achisenza gweru wakabva nemuruva wake ikoko kugweru achibva wauya wausima pamba zvawakausima pamba paya wakati muruva unorapa mudumbu unorapa makumbo unorapa zvese asi mumashure mezvo vaichirachirawo mishonga yekuzvibatsira mudumbu saka muruva uya wakaoma kusvikira vadini vaparara before muruva ndakaona dziri zinyama pamba ndamuka chinyi nyama yakangoita raundi benenedzere rusero pakati peruvanze zvadaro takamuka paya tobva tadaidza hama dzavo tobva tafamba musiprofiti asi vakangoti chinhuwo chadi chemuvengi ndozvakaita mavura vana kunasa kundijekesera zvakapfuura zvakadaro saka kusvikira vazoparara baba nenyaya yechi nenyaya yeruva riyari saka ini ndakafamba manje ndopandakatanga kufamba nemhuri yangu ndichiona vana vasikasagarisiki kutambudzika kwega kwega saka inini manje pamuruva uya we mumashure memuruva ndandakasirira vanangu pane munin'ina wavo ndokazoti vasati vaenda kubasa zvikanzi mukoma vanga vakaromba mushonga kuti kana vaingwa nemuvengi usiku vanongomuona haasviki saka mukoma anga akaoma anga akaromba vakatonitaura manje anawo handizivi kuti vakanditaurire chii kudaro
munin'ina wavo manje hapana kana mwedzi wandiudza munin'ina wacho saka ndati nditaure zviri kunditambudza mundinunurewo pavana vangu ndatambudzika handina rugare pamutapo ndonyaya ndairondedzera kuti ndoda kubatsirwawo kuti zvinhu izvi zvibve saka muri kutaura kuti murume wenyu asati afa makatanga kuona rusiro rune nyama yakatsvetwa parwanze mbishi mukati nazvo vakangotwa nehamba dzavo vakarasha vakati pamwe imbwa dzaidzudzurudza vakarasha dondo zvino ruva iri rakazooma ndokufa kwakaita murume wenyu ima hamuna kuzviona kuti urombwa ndo panditoda kuti zvinhu zvakanga zvakashata nekuti pakuparara kwavo ndaenda navo muchipatara baba vakati kumwana uyu ndosaka ndashingirira kuya naye kuti mumuone dambudziko rake mwana wakaudzwa nababa vake kuti mwanangu ino dai waiya mukomana ino unozvigonawo here unopagona here pamusha mubvunze wega unozvida here taurai tinzwa mbuya ndo mashoko avakataura saka ina ndinounzwisisawo mashoko acho kuti airerei zvinotava kuzoonawo zviri kuitika izvi mushure mekunge vashaya ndakutoona kutoti pamwe anga ari mashoko ekuti nei ndanga ndiri mwana mukomana vamwe vaida kundisiyira zvinhu zvavo izvozvo nekuti mukomana vanga vasinganyatsi kuwirirana naye mudiki hake pandiri asi kunyatsoonana vanga vasingaonani mushe naye apa muri kunzwei pakurwara miri wese chakangotanga chiri chiviri paseri apapa kwakutodairwako kwakutotanga side dress kuita kunge stroke zvazvatombodzokedzana kuita zviri nani kwakungotanga futi kuti tsaro saka izvozvi kubva muwest kudai kwesoko hakuna simba kuchiveve chega kumusoro kwesoko namakananga kuti ndimi inosara nezvinhu zvababa ndiri kutofungira kuti pamwe ndo yanga itori pfungwa yavo iyoyo ndakuzobatanidzawo maererano nezviri kuitika zvino maizozvigona here zvinhu zvababa yanguva yenye mubvunzo maitirwo akaitwa ndakuudzaika zvasara ndati ndiri kukubatsirai pano ndichipedzai kubatsirai pano munogadzirira kunditakura kuenda nemi kumusha kwenyu zvazvikuti kwanye maprofita zviya mushe wenyu hakudi maprofita muungana futi semaunganira amakaitai hakuna anosara ndiri pamusha penyu ipapo chitaurai zvinopera ambuya muchitsinhira zvazvitaurwa nasekuru sanangura nyaya yenyokwa yamuti makaona imimi muka yaita zvinoshamisa patoireti penyu sanangura nyaya iyi ndinotenda ndinofunga sekuti apa ndaita pandatanga kutaura ndandisati ndapedzisira ndakatanga kupinda muzioni nenyaya yekurwara ikoko ndindakatanga kurwara saka ndakapinda muzioni kwenguva shoma vabatsiri vaya vakauya zveshuwa pamba paya vachibva vaita basa ravo kwakaita after 2 days ndakati ndimuke ndiende kutoileti kudai ndakaona zinyoka rakarumana nebvumbi asi bvumbi rara rakarumwa ndoranga rakafa saka ndakadzoka mumashokudza mwana kuti nditi ndaona zinyoka kuti ndione kuti tiurai svike nyoka yanyangara mumba futi ndakarara ndakangoraita ridondona kunzi kudai nditi nditarisa kune nyoka kumusoro kwangu saka ndakamuka kudai kuti ndibude kudai ndidzoti ndiende kotora kamuti ndirovi evati nyangarazve saka mumba muya hamuvatiki ndinonzwa kunge ndakarara nemurume pamusoro apo mazizi ashamisiri pamba kunzeo mugidhiri auperi handirari so kana ndafamba kudai ndonzwa nyama dzangu kureruka cheko kudzoka panyama yangu asi kana ndiri pamba apa ndina rugare ndosaka ndati nditsanangure ndipedzise
ndodambudziko rangu. manzwa iri pandambokubvunzai pekutanga kuti pamusha penyu pane nyoka yaanesiye dzachembera. Amonizwa? Ndachinzwa. Wanga uchiwabvunza ako idi muzoro. Ichokwadi chawanga uchiwabvunza. Iripo zvai. Nyoka iyo inoda kubviswa ipapo kana kungozingwa papi? Pamusha. Kana kuti iite zvekuuraiwa pamusha nemushonga. Ungandinunura. Nekuti amugoni kuiuraya kuitorera chidanda mukaiuraya inoda kutokuraiwa nemushonga. Notenda. Ungandinunura ndatamburawo nevana. Nhasi pamasvika pano ndinoera shumba. Mai vangu vachiera shava. Ndikati ndazotsika mukati memusha wenyu. Mukanzwa zveurwere kana kunzwa zvekuti mauna hanzi mazizi. Midzindo, nyoka, munondibvunza. Kwamabvana kwani munokuziva? Munomangara ikoko. Munomangara kubi? Kuti zvinhu zviya pamakabva sekuru takazviona futi. Ndiro basa randinoita kana ndichifamba mukati memusha wevanhu. Ndinokwanisa kudzinga zvinhu izvozvo zvichidzokera kumusha kwazvo. Ndinokwanisa kupinga musha zvekuti chero zvikanditiza ndasvika vichingoda kudzoka munozviona zvakafa zviri pamusha penyu. Ndizvo zvandinoita. Ndinoimba kuti vakuru vanotaura kuti kuwana ruponeso unenge watenderera. Regai mumboonawo zvandinoita. Ndikakubatsirai nhasi ndinenge ndamirirawo imimi kuti muzoya muchinditora ndai. Tombodzokerawo tese kubhowera. Timbonoonawo varoyi kubhowera kuti mamiriro avo akaita sei. Akanyanya. Abhowera inoyo. Ndikuzviziva. Kandi takambokuenda. Bhowera. Vanondikoniwa. Akasingaperi pakuramba akanyarara. Ndiani aita? Ini rutera kasingaperi. Handitozivi kuti izvezvi ndogona kungomira zve3-4 days. Pandatotanga nani Zvane makore mangani? Ndatova nemakore. Ndingangoti kubva pandakatoparadzana nemurume wangu. Kana paine makore maviri hapana chakaipa. Ndikarimisa ropa iro saka uchati murume wako era kugadzira kana ndezvimusha mako. Zvakanaka ndiani mwana chichemo? Saka ndozvavasiriwa nemurume. Varurwa. Siwa nemurume nyaya yekufa kwevana. Varurwa. Kubva paakangoita mwana mukomana, ane vana 2 vasikana. Paakangoita mwana mukomana, mwana anga ane gore ndobva afa. Dzimwe mimba dzese dzasingachagara. Ndaita imwe ngeni 6 months ndaita futi miscarriage mwana mukomana. Ndaita futi imwe nhombo ndobva yaita miscarriage ine 4 months. Ndopakatangira matambudziko ese ndizosvika kumudzana nemurume. Vanogara sei kumuzimba macho makaoma kudai? Kuya akapfekawo zvitema. Ndiyo nyaya yekusagara zvakanaka mudzimba iyo. Kusemwa kwega kwega. Akaunozongoshinga kuti ndoendepi. Wazukuru regai ndikuudzei neyambiro neuwando hwenyu. Mazuva ano ndoti itei matare ndichidzidzisa. Zvichienderana nezvatinenge ndichisangana nazvo pamatare. Hatirambe mune nhamo dzekubatsirwa. Zvakaita paponyu handiti muri kuona zvazvakuita nhasi. Musafambe mukati medzin'anga muchipiwa zvinhu zvine mhiko. Zvichireva kuti zvinhu zvine mhiko zvinopanduka mangwana. Pada chinopanduka chigoita nyoka, pada chinopanduka chigoita chikwambo, pada chinopanduka chigoita mbewa chaiyo, kana bete chairo, kana nhunzi chaiyo. Musafambe mukati medzin'anga, fambai mukati memasvikiro. Mafamba mukati memasvikiro, vanokuudzai gwara rakanaka, vokuudzai gwara rakachena, vokubatsirai nenzira yakachena, kwete kupiwa zvinhu zvekuti mangwana zvinopanduka. Izvi zvitarisaiwo, ndakupiwa basa randanga ndisingadi. Rokunomboda uko kubhowera remunhu akafa zvake kare kare nedambudziko rake raakasiya azviitira pamusha. Ina handisi ndakazviitawo. Ndakupiwa dambudziko rekusara ndichigadzirisa mhuri yake kuti wange ndichaya pfuma yekuroorwa kwevana vake. Asi iye ndiye akasara aita dambudziko ripi? Iroro.
ndinobuda kubhoira uko riri dambudziko rakadai ndapota muri kukura muri kufamba mumatarenaika handi vaise vakachena mukufamba ini ndotifambai mumasvikiro mumasvikiro ndemekuti ukasvika unotaurirwa dambudziko rako munganga ndopo kusvika kunzi wavingei mandinzwa kati motanga kubvunzwa panze apa kuti matambudziko enyisa yapa muzoya muchinditaurira ndizvo ndodzinonzi n'anga ina handidi kutoudzwa dambudziko remunhu ndinongori nanga ndoga ndorinzwa kuti apa riri kunetsa vana ndiiri saka marinzwa wazvikuru saka pano vane mhepo dzezvikwambo ndiri kubvisai nhasi varikuda kurapwa vari kushanda vari kuda mabasa vasiri kugara zvakanaka mukati medzimba nevamwe varikuda kupinda mudzimba dzacho ndiri kushandai nhasi muchinge madzokera mugadzirira kuya muchititora ndotsikira pamusha penyu ndokuti dare ripiri muziva kuti mazorora musi wandichasvika pamusha penyu muhamaziva kuti madini ndosiya ndachenura musha iwoyo ndoti goro kuti kwamuri zuva ranhasi mbuya wenyu ndevapi izwi rako chairo murume wako unogara naye nezwi rakada kuini anoereko murume akakuroora koiwe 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 avari baba havana murorwai muyo tazvinzwa bvunza ako muzova ndakabvunza kuti saka zvazvakadai izvizvi tatambura sekuru toda kuziva kuti chii chikuitika apa kuti mhepo yacho kuti ingahukwa kana kuti chii uyezve pakuuya kuzokutakura yapo pedzisa apo watida kuhikwa pedzisa ipapo usatange kumhanya pamwana watida kutose kuti pamwe ingada kuhukwa tinzwe kuti ingataure kuti ndiri mupostori kana wakanditarisa ndosaka musingaponi kuhikwa kuti kudi bosi tatambura munhu ngaapone arapwe munoswira muchimusakadziri ari kurwara kare ndoswira ndichiti mhepo iri papa ibude kune munhu asakara kudai ndoda kungomurapa chete patozosara ndotouya kumusha kwenye munenge makunditaura zvimwe zviniba kwamabva nako munokuziva munotaura ikoko kwete kuhikwa ndokuita sei ndo zvinozodiko ndo zvinoponesa munhu iwamaifamba kwese mhepo dzichingohikwa dzakapera vakabvisa here nyoka pamba vakabvisa here zvikwambo zvinokuvatai pamba ziva ichifambiro muti wenyu wamaitaura usingadonhe mashizha munhu hamuna kunzwa uchitaurwa apa ava ndambotaura navanhu nangovaudza vanhu vanenge vachiti muti asi havana kutidaira pandanga ndichireva iro vari kutaura muti iwoyo kuti mukomana wavo umwe chete ari kumba kwavo vari kumuti ngaateme muti weyo ari kuti handikutemekuti hausiwakasiwa nababa inga ndavataurira vane ndikati munenge muchingoti muti asi hausi chinyi muti varamba vakanyarara zvinei ndinodarika nekunge nchitofamba nematari ndotozoti ndasvika pamusha pavo manje ndo pandinozotanga kuti koichi vana ava ndichavaratidza zvinhu zvakawanda zviri mumusha mavo pamusha panogara mai ava pane zvinhu zvizhinji kwete zvavari kuona kwete zvavari kutaura pano kwete zvavari kutaura pano apopo kana uchinge wadzokera ndapinda mumusha imomo ndichinge ndadzoka vana ava vachakutaurira kuti sekuru vakaona zvakati vakataura zvakati pamba pavavo idambe tichiritsanangura tiri pano asiri pano haangazivi kuti ushinga wacho hwakadini unzi vakazadza mapostori pamba wakadii kugombora miti iyo ruva racho rokunzi rakaoma wakadzura nemidzi ingariripowa ruva racho riripowani nhayo makaridzura nemunzini handiko kumba kwenyu ndizvo vasikana hani mandiona pano ava vamaudza nyaya handisi avapo ndikasvika kunongedzerai kuti apa ndopaive neruva racho modei ndichakuitira izvozvo munyatsondiziva nekuti hamundizivi handidi kugadzikwa mudumba kudai ndoda kuratidzai kuti ndo mamiriro azvakaita ndakazvitaura nezuro ini ndikati vanhu vachauya mangwana kune matambudziko
muchirudzira sokona chimba nchizvitaura so kuti mangwana hakuna kuita zvakanaka idambudziko vamwe vakadzi vanorwara nezviberekwa vamwe vachibuda tsvina dzisina kujeka vamwe dzine mavara mamwe ekuti vanenge vaora zvibereko ipapa ndiri kukuona yangu mese hapana wandisiri kubatsira vamwe chinobatika maoko hapana urombe wega wega ndiri kuzviona hangu hapana kwamuri kuenda nekwamuri kubva regai mumbondinzwai nini ndikukunzwai ndozvandinoita senge kunyanya munhu anoti ndaneta ndowandinoda kumira kudiko kwamuri kutaura ini ndokupai shondo rimwe chete kana mazuva maviri mutaura kumira ini ndavayanzi vanokuda ropa ava muchamuudza murume wese maudzira makamuita pakutanga kuti ropa riyakusina ndokupa chokwadi musaseka ndotokupa hanu ndei uyo murume akaita 2 years saka unotosanzei vane varuda varume lapa vakurongwa konika vana vamuzukuru wangu konika vana vamuzukuru wangu arida tine ndoda mukadzi wekuti ndigare nando murunda nyatsooneka ikati da kuunyatsoona iwe sikutida kuda kunyatsoona muri vangani kavada varume kwanzi nyasutase wada kupinda muzimba muri vangani simuzai mavangoti zvakanaka munguo uyo uyo ari kuti vakapfeka zvitema hatina kuti tigare zvakanaka zvisangosakatika kana vane here iko zviya vasingaiti zvakanaka ko mwana wematanerizve akanaka asi dati vakurumidza kukura apa ndo pandingatorore tsikombidza aiwa ndikapedzisira ndakupihwa zvivana vezvikwambo ipapa zvakaoma unoti watova pamusoro kudai munhu pfano zii nekuti vakadzi vevanhuka unovhigwa nehaimi ndombotanga ndatokubatsira tozowana vekuvimba apa nhasi handina wandovimba ndombotanga ndavabatsira kutanga kana ndapedza kuvabatsira ndozowana kuve varute naapari zvino ari sokutokumbira ubvunzati apo pamati kuya kuzokutakura yapo izvimozobvunza hamusava kundipedzera nguva sekuri havangakudzika kuti toda kuti mari ipapa vanozotibhoira kuti munozobvunza vazukuru vavo ndingazvizive kuti kwatiri mafuta rinoita ngani ini ndoenda nemudenga avo vanofamba netsoka nhatu ndo vanokuudzai kuti isai mafuta akati tiendi inini handingazvizivi mukatobvunza ini mabvunza rema asi dai mauda kubvunza zvematare ndaikurumidza kudaira kana dai mati mondidai nini ndozvimwe zvinhu zvandandichakurumidza kudaira mati mabva kupi zviya bhowera mabva asi marura muchifamba uyu musamuti murwere uyu handida kumushanda nhasi ndikokuudzai zvekuita zvandiri kutaura izvi ndo zvichakupai simba rekupetuka pano kuzonditora kutangira pamurwere vachikumbira kuti mari sekuri inini wangu murume anoshanda ndibhiridha vati mari haibude anogona kuvaka zimba rinenge rine kudaiso kusvika uku but anogona kuene 200 kuti munopiwa sei kwemi makangano here varume venyu vamakasiyirwa nababa wenyu kana masi acho hakuna tiri kutaura zvimwe apa kana masi acho hakuna ndeye apo neapo hakuna saka ndopandati totaura zvimwe ipapa ndeye apo neapo nokuti anenge akasviba mwoyo kuti akutarise kuti uri mukadzi iri ona abe yangu arume uzotiwo musi wangu otiwo mhepo iyasodorukengowokasirire ndore kupona sirire nhamo aperi wane mubvunzo bvunzai zvenyi ndapedzai
pamuzongwema kupiwa imakwenza muni muntu paanenge aizotaura ende makatomirira kushandwa panza handiti panza apa parikutoda mi chaiyo chaiyo hapana ari kuenda hamusati makuenda nekuti handina zvinhu zvandati ndakuitirai munhu takuita matarebadzi tamirira kuti tikuratidzei zvatinoita pano asi kunzoku makamirirwa futi kuno vakakumirirayo musafungoti kunzoku muri kunoripiswa pfuma ndati kuno wakadii kushanda ikupi saka mamirirwa nemukomana asimukana indai munoona iyi vani mamuona atomirira imimi uyo anga ariko achishanda vamwe saka washandurana mwamboti mumboendawo nemukarawo fambai kana mazobatsirwa pazuva ranhasi maenda mazona zvinhu zvenyu zvaakuita zvakanaka mudzoke kana mukaona zvinhu zvenyu zvinofamba zvakanaka mudzoke zvakare musazoti maenda muvarayirwa zvozotanga futi motanga kuti dai takaita seakanopedza matara ngiro chairo achiti vanhu vako inogarira kuseti. For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV.